kana ninoita 2 months kana 3 months. But unaona kunokuona mararamiro tukuita muri vana vanodyei. Hazvina basa bajuni atongotengera ipapo tona nedu tinotema edu chibage vakanzi teme chibage zvataingoita zvitori nani. But uona kachibage achisunga kubhadhara mazuva anokuona tarisa unoswana ne 50 cents chacha kusvika ridoke. Zviri nani bajuni apana kwenda kusautinda kufunga inini. Aiwa ndafunga mume wangu vakanaka asi aiwa zviti bajuni shuwa kwenda kusauthi kujoza kwandozive nini. Ona baby ndokuvimbisa una mari kudai ndinodzoka shuwa. Ona kama imana ndikangondoshanda handitika tokuti ndaita kana 3 months ichi apa nechitumira then ndongondogasa zvimwe pandodzoka ndokuvimbisa kuna mwari kudai ana mwari ndinodzoka baby. Ndaona waenda usina kudzoka inini ndokuziva kusati kuna vakadzi vatsvuka wakanaka wakasimba uko. Hanimbodaro namwari kuresa kudai kupiki kudai. Inyeti nhamo yakakurwa murume wangu kana wakurosa zvadhakwa. But inzwa kama mwana ona every day tunodya muri usina mafuta ona kumusika zvinhu izvi zviona zvakamira pana kana chikutengeka ona hazvinande dava ngonisiya ndaenda chingonzwisisa kana hashuwa ndokuvimbisa. Kasi kungozama kuti ona ka murume anovavarira ari nane zviri nane asi handimbokusiyisiwawo handikusiye mwana. Chinyara sorry.